Ashiperi mushe muri yeZimbabwe tikuona kuti aiwa kutorekodwa madeaths kufa aiwa kwevanhu vakakepchiwa nethe ZANU-PF the ruling party azviperi mushe muri yeZimbabwe vanhu 78 veCCC kusanganisira naJameson Timber vari panguva yakaoma nokuti muzara nhasi vanyemewa bheo musambi namashoka mudanyigwa muzara nhasi ndibva wasubscribe like kuti on the bell icon tipinda mamwe kwa mchinzi the child of one of the jailed members who tragically passed away while their mother is in custody will be laid to rest this afternoon. The mother, who is still languishing in jail for a crime she did not commit, suffered a broken leg after being brutally beaten by the police. Despite our request to the court for a release to attend her son's funeral, no action has been taken to allow her to pay her last respects. The mother, along with the Avondale 78 and Senator Jameson Timber, who appeared before the Harare Magistrate Court. Ashiperi mushe muri yeZimbabwe ndo masvika ari kuda pana pazvinzi aiwa vakomana ava veZANU-PF vari kurambidza kuti mai ava vanoatenda the funeral yemwana wavo kunyangwe kunzi vabudiswe muusungwa vanorapiwa vanowana medical attention vari kurambira zvinzi ngavagare muusungwa. Ashiperi mushe tiudzei muri kuti pamusoro pebrutality yeZimbabwean police government yacho macourts muri yeZimbabwe zvinhu zvinosirisa kwazvo kuti munhu anoshakirwa nemwana osvika pakuchengetewa munhu ari kwari mupenyu achiramidza kuti haufaniri kuatenda funeral iyoyo. Pinai comment section medu tiudzei mafungiro enyu, so subscribe, like, turn on the bell icon.